lugundian dem se kuf kuf tadengwa ningiro emg tufaka na kufenta kangari yenga meze kaurai kaire kwese kutaura maini jaye speechi kumanya ni hati keiri zidochi kuwasi ya ngozi moja ona nili wajango gorewa nabudewa seiko ili nijingo derewa kukusani wa mutada shonga pondewa aye kutu wada jaira kutu wada jaira taiwa mumira kuti jaira kutu wada jaira kutugwane jaira saire ndikira tingoma tachibaira makaonja muri ndonja makatsonga muri muno believe mushonga kana muri kasi inini ndiri ponga imi mwari wedu ndizvo tovavonga yakabuda popo yangu tsoro zvino toironga jamani tiri vana vamambo chapunga isusu patinosvika tinokonga ii tinotongoonekwa nekutonga kuti pano panenge pajeri hapana chokogona kunakidza tichibhohwa inenge nzira yeparusvozhowa yekuti unotongoona kuti hapana chavakohwa ndicomrade killer kana ndinotoimba ndinokumira kuti mugare matondidaira apa ndina comrade luku ndichiti madiva anototikunja kutogwanajaira kutogwanajaira taiva mumira kuti jaira kutogwanajaira kutogwane jaira saire ndikira tingoma tachibaira panotasikana patokundikana tiudzei musina kugusikana azvinei mune zvamingi muchiplana mukiti marombe asina ramangwana anzwane kuyongedzerwa kuita senezvangwari zvematraki neumbavha tisadi pachitaura tamanya pakarimwa ngoma timboramwa yagare tori namo namo nematambudziko ndichiti bati zvimwe zvacho hazviko saka kusvika riniko madiga varikutiko varikuti kweluko ahuko vasazivi kuti ndisu mauto kunyenda kumutsa kumaputo ivasadzaudzi sevana nemuto vafunga kuti ivo vari oto vachitongwa kudida pamafoto bati isusu tepaposho rakudza kuti atifire madhosho magosho losho amosho tichiti tirimwere handiti kutsikana mubhanditi yauruka ngoma youmburuka tsikangirozi zaurowadzuruka nasilent killer tatosvika ipapo avave vasumuka vamwene munozombashora mbodza vataurire tsimboiye tarodza ndauya nasilent tagatenda Production. Yeah. A television.